vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano kuti ndinge ndichizongokupaiwo confession yangu iyo yakamira sekudai so. Inini ndinoda kureurura kuti ndinoshandisawo hama dzangu, but ndichizosvikawo pakushandisa hama dzangu ndaifungidzirawo kuti ndichange ndichizodzibatsirawo, because uyo munhu wacho akandibatsira paainge asati ashayika ainge akati mushonga uyu waainge achida kuzondipa kana ndikakwanisa kuushandisa nemazvo zvinoreva kuti paya pandinenge ndazotanga kuita mari then ndinenge ndozochibatsirawo hama dzangu. Saka miko dzacho ndedzekuti pamba pangu panofanira kuti pange pachigara paine hama dzangu dzakangoungana. Saka kuungana kunenge kuchiita hama dzangu pamba pangu, umwe achiti asvika nhasi ogarawo kana kuti 3 weeks, then after 3 weeks iye achingobvasa nhasi, mangwana acho panobva pazotosvika zvekare umwewo ukama, ndokutoita mari kwandinenge ndichitoita ikoko. Zvino handichazivi kuti ndini ndakakanganisa miko dzacho here kana kuti pane umwe weukama akafamba akabva azonozvibata, maybe akabva azoita return back to sender, because pari zvino zvinhu zvangu hazvichanyatsokufamba semafambiro azvainge zvichimboita kumashure uko. Eko zvinozve unonyatsokuona kuti ma1 oga, but sezvisinei hazvo mukoma, ndakambozamawo kuti ndinge ndichifamba, but mukufamba umu ndiri kunzi ndiri kufanira kuti ndinge ndichidzokera zvekare kune n'anga iyo yakandibatsira. Saka ndakadzokerako kune n'anga iyoyo yakandibatsira, but ndikabva ndazoona kuti n'anga iyi yainge yakasoshayika kudhara. Ndikabva ndazobvunza vana vacho kuti saka imimi sezvo baba venyu vainge vari n'anga, ivo ndivo zvekare vakandirombesa, hamukwanise here kuti munge muchindibatsira kana kuti ndokudzorerai zvinhu izvi zvainge zvimbori zvababa venyu? Saka ivo vana vacho vanoita sekunge vari kurwidzana, like vari kurwira machira avo ainge achishandiswa nababa vavo, zvekare netsvimbo yacho iyo yainge ichimboshandiswa nababa vacho. Tsvimbo iyoyo inonzi haisi kuzivikanwa kuti tsvimbo iyoyo iripi. So mukomanashi, ndiyo nyaya yangu iyi. Handizivawo kana kuinewo n'anga inokwanisa kundibatsira so that ndikwanise kusunungura miko dzacho idzo dzandakasunga, because zvinhu izvi pandakaenda kumusha kwedu ndakabva ndazotsvaka pane kamwe kachikomo, ndokubva ndazoenda mukachikomo kaya ndikabva ndatsvaka pachinzvimbo chekuti ndinozorangarira, uye zvekare ndakabva ndazosiya ndaroverera simbi kuitira kuti ndinge ndichizorangarira kuti apa ndo panzvimbo pacho pandakacherera mishonga yacho iyoyo. Saka mishonga iyi ndo inondidanira hama dzangu kuti dzingoramba dzakangogara pamba pangu, but as for now zvinhu zvacho hazvisi kunyatsokundifambira. Veukama yes vanouya zvavo, but munhu anongoti kana akangouya so sometimes anokwanisa kuzotorara atodzokera kumba kwake. Munhu anokwanisa kusvika makuseni time munhu ototi ndava kutodzokera kumba kwangu. Saka kana munhu akasarara pamba zvinenge zvangofanana nekuti anenge asitomborina kana kuzombouya kuzondishanyira. Saka mushonga wacho hauzoshandi. Ndiri kukumbirawo kana kuine n'anga dzinokwanisa kundibatsira, ininiwo ndichange ndichitevererawo mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section mukoma vedu ava. Pakaipa regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Saka ininiwo ndakahura nemukadzi wemunhu, but pandiri kudawo advice kubva kune vedare renyu ndepekuti mudzimai wangu must I tell her kuti ndakakuhurira kana kuti zvimwe zvinhu zvinofanira kungoramba zviri mumwoyo, ende handifanire kuti ndinge ndichizomuzivisa kuti izvi ndo zvandakaita. And at that time
pandakamuhurira, kunyangwe kana munhu akandibvunza kuti wainge uchihurirei, aiwa handitomborina kana mhinduro zvachose. Mumba zvose zvainge zvichifaya, there was no problem at all, but ndakatongokaruka ndatongomuhurira zvangu mudzimai wangu. Saka ndinokumbirawo maadvices enyu kuti munge muchindibatsira kuti how do I remove this guilt from my heart, kana kutoti iyo guilt iyi unotozotosvika mukunofa uchingofila guilty kana kuri kunzi unenge wakahurira mudzimai wako. Ndinokumbirawo vedare kuti munge muchindibatsira. Kubva ipapo handina zvekare kuzozvipama izvi zvekuhurira mudzimai wangu. I only did it only once, but kana ndikamuudza zvingaita effect here, kana ndikamuudza kuti zvinhu izvi zvakaitika about 12 years ago and handina kana kuzombozviita zvekare pandakahura nemukadzi iyeye, because mukadzi uyu ndaipota ndichimutakura apo paainge achiri kugara kumaareas ekwedu. Saka ndaiwanzokutakura vanhu ndichiitirawo kuti ndinge ndichiwanawo mari dzekuzodirawo fuel. Saka nemukadzi uyu takazongoramba towirirana kudzamara tava kutotanga kutodanana ndokubva tatotanga kutorara tose. Iyo ainge achiti kumba kwake kwainge kuine nzara. Inini ndikabva ndangoti ukaona mukadzi achikudza kuti anzwa nenzara, this means kutoti anenge achitomboda kutapudzwa nzara iyoyo. Saka ndakabva ndangozvipa task yekungomutapudza nzara ndokubva ndatorara naye kuzosvikawo iye achizobvawo muarea medu imomo achizoendawo kunogara somewhere else nemurume wake. Saka zvinhu izvi zvinotaurika here, kana kuti zvimwe zvinhu zvaunenge waita unofanira kuti unge uchingonyarara? Please ndibatsireiwo vedare. Edzai tibva taenda panyedu inotevera. Saka nyedu inotevera ndakaiverenga kune channel yedu iyaya yechirungu. Ndichangokupaiwo narration yacho yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndinoda kureurura zvose izvo zvandakaita kuzosvika ndichizonochekeresa mudzimai wangu, zvekare nematangiro awo andakaita chechi iyo yandiinayo. Saka ininiwo ndinobvawo kumasaidi ekuCape Town, ndokwandakazvarirwa ikoko, but ndakarerwa nasekuru nagogo vangu. Sekuru nagogo vangu vainge vasina kana mari, upenyu hwainge hwakatovaomera, asi vaizama nepose apo pavainge vachigona napo. Zvino mukuzokura ndakaona kuti upenyu hwacho uyo wandainge ndichirarama semufudzi wemombe kwainge kusina kana kwandainge ndichimboenda, ende upenyu hwacho kwainge kusina kana kwawaizokwanisa kundisvitsa. Ndakabva ndazotaura neimwe friend yangu mushure mekunge auyawo kuzoshanya kuCape Town, ende ndaitoona kutoti ainge achibaka ainge akapfeka hembe dzairakidza kuti dzinodhura. Ndokubva azondiudza kuti iye kuJohannesburg ainge atoriwo nekabasa kake kainge kari bho, achindiudza kuti kuJohannesburg kana ukangoendako waikwanisa kukasika kuwana basa. Saka ndakabva ndazosarudza kuti ndinge ndichitiza, ndokubva ndazouya ndokubva ndazotanga manje kugara nefriend yangu muapartment yake, but zvinhu zvainge zvakaoma. So pandakaona kuti zvinhu zvainge zvakaoma semunhu ainge ajaira kutambudzika, ndakabva ndazongopindawo mustreet ndokubva ndatanga kuhasela ndichitongotengesawo mutown. Ati ndakabva ndazonotisa, ndikabva ndazoona kuti mapastors ndo vairakidza kuti vainge vachidya rifa ende vaidhiraivha motikari dzainge dzakanaka, because ndakazomboti pindei machurches akasiyana ndichingocompare. Zvino ndakazoti ndava kuenda kune imwe church, ndo pandakabva ndazoita imwe idea, ndikabva ndati the best thing that I can do right now, zviri nani kuti ndinge ndichitangawo church yangu. Saka ndakabva ndazoshandisa mahustling skills angu ndokubva ndazotanga kachechi kangu. Ndainge ndichitongoti kana ndikawana kamari kangu ndobva ndanobhadhara rent half, because ndainge ndichirenta pane kamwe kahall. Vanhu ndokubva vatanga kuuya. Vanhu vakati vatanga kuuya kuchechi kwangu, ndainge ndangofanana nembwa iya yekuti inenge yajaira kuti kana motikari dzichidarika nepamba apo panogara imbwa iyoyo, inenge ichipota ichihukura ichitandanisa motikari dziya. Asi musi wekuti motikari iyo yainenge ichitandanisa, kana motikari iyoyo ikazomira, then yozoita sei, ndo zvainge zvava kuitika kwandiri. Ndainge ndava kusaziva kuti zvino zvandava nechechi ndoita sei, because ndaingofungidzira kuti automatically kana ukagara waita chechi vanhu vanenge vava kuzongouya kwauri vachitongokupa mari. But mukoma ndakati ndiri pakati pekuzvidya moyo ndichiti saka chechi iyoyi zvairi kuramba kukura ndichaita sei.
ndopakabva pazouya umwe murume uyu akabva azondiudza kuti iye he was a university lecturer and ainge akatumwa mazuva ekutanga ainge asingadi kundiudza kuti ainge akatumwa nani, but nekufamba kwenguva I then discovered kuti munhu uyu anotoshandira imwe secret organization iri muno muSouth Africa iyo inoshandidzana ndingangoti nemasatanist. Ainge akatumwawo kuchechi kwangu kuti ange achizoya kuzondirecruita kuti neniwo ndinge ndichizovawo mufundisi akaromba kuitira kuti vanhu vazhinji vanenge vachizoya kuchechi kwangu vasazotsvaka mari but vange vachizotsvaka mari. So mukomana murume uyu ndakazongoramba ndotaura naye, saka ndiye akabva azondipa mari kuti ndinge ndichizovapa ndiri pari zvino, kunyangwe nechechi yangu kuti inge ichizova zvairi pari zvino inawo yekuti murume uyu ainge ondipa mari. Akandipa bag rainge riine mari akabva anditi mari iyi chitsvaka pekuti unge uchigara, nekuti munhu waMwari haangangorambe achirarama kaupenyu kekutamburira. Ndokubva ndagamuchira mari iya. Zvino akabva azondibvunza kuti wakaiverenga mari here? Ndokubva ndamuti hongu, mari ndakaiverenga. Saka ndakabva ndatomutenda paya, asi iye akabva azondiseka akati ko unogotendei? Unofanira kuti unge uchitenda uyo akandituma, nekuti iwewe unozviziva kuti inini I am just a university lecturer. Saka do you think kuti a university lecturer can have a lot of money that will be lying around like that? Murume uyu akazongoramba achingondisponsor kudzamara one day azondidana akanditi iye ainge achida kuti ndinge ndichizowana, but ndiye ainge achazonditsvakira mukadzi. Akabva ati kucampus uko kune vasikana vakati one day pandakanzwa achiti I want a Christian woman so that you can get married to a Christian woman, ndakabva ndatofara ndikati kuti this means kuti this man he is a holy man, but ndaisatoziva kutoti zvose zvaainge achiita ainge achitoitira kuti ange achizadzikisawo mhiko dzake neniwo ndichizozadzikisawo mhiko dzangu. Saka ndakabva ndazongoti it is fine. Ndokubva azotanga kunditsvakira musikana uyo waainge achiti ndikuda kukutsvakira musikana uyo anenge achiri mhandara. Ndo pandakabva ndazoenda kumaoffices kwake nerimwe zuva. Ndakati ndasvika kuuniversity kuya ndainge ndakatogara muoffice make, then akabva azodanwa nevamwe varungu avo vainge vauya kuzotaura naye, because ndo vakaita kunge vakuru vesociety yacho yemuno muSouth Africa, branch racho iroro riri muno muSouth Africa. Saka akabva azondisiya murume uyu muoffice make. Ndakati ndasaramo muoffice make ndo pandakabva ndazovhura rimwe zibhuku. Ndokubva ndatoona kuti bhuku iri rainge riri bhuku rainge richidzidzisa kuti kana uchida kuti unge uchidana madhimoni kuti ange achimanifesta pauri unozvifambisa sei kuti unge uchizokwanisa kushandidzana nemadhimoni. Mukomana ndakabva ndakasika kuvhara bhuku riya. Ndainge ndichitya kuti munhu anokwanisa kuzondibata ndichivhendenyura muoffice make. Akabva azodzoka paya. Ndokubva tazongoramba tichingotaura. Murume uyu ndiye akasponsor my big wedding, uye zvekare akabva azondipa chipo chaakandipa inini nemai new wife. Saka akabva azoti ndikuda kuti munge muchizoenda kuhoneymoon kwenyu kunzvimbo yakati, but chainge chisingazivikanwe nemudzimai wangu ndechekuti iye murume uyu isuwo tichisimuka muno muSouth Africa tichienda kuya, nayewo murume uyu ainge achitosimukawo achititevera, uye pahotel patainge tichitogara ipapo nayewo murume uyu ainge achigarapo pahotel ipapo. Saka takati tasvika kuya mudzimai wangu iye aitova nejinja rekutoda kutorarawo nemunhurume for the first time, but ndakabva ndangomuavoida. Akangoramba ondinetsa. Ndikabva ndati I am coming back my love. Ndikabva ndati ndoda kumboenda kunoona casino yepahotel ipapo, ende ndainge ndichitoziva kutoti mudzimai wangu she was such a Christian zvokuti ainge asingatombodi kuenda kumacasinos. Ndakabva ndazosangana nemurume uyo ainge achindibatsira kuti ndinge ndichizoromberawo chechi. Ndokubva ndazodzoka zvangu. Ndakati ndadzoka kuti ndinge ndichinoita bonde nemudzimai wangu, iye ainge atorukutika, neniwo ndokubva ndazotorukutika. Murume uyu akabva azouya manje. Akati auya ende ndainge ndichitoziva kutoti ainge atouya kuzosika bonde nemudzimai wangu. Inini ndaifanira kuzosika bonde mushure mekunge iye abvisa mudzimai wangu kumhandara. Ndizvo zvakabva zvazoitika ipapo, even though ndakamuona murume uyu ari busy achitoita bonde nemudzimai wangu. Ndainge ndisina kana simba, ndichingo
ndinongonzwa kungoperezeka. Akati apedza ndopaakabva azotanga kuwaipa sikarudzi yemudzimai wangu iyo yainge iine ropa, then ndokubva azozodza ropa riya pasikarudzi yangu, then ndokubva azobuda zvake. Akati abuda mukomanachi, mudzimai wangu ndopaakazosarawo achipepuka, achitonyemwerera, achitofungidzira kuti inini ndini ndainge ndabva mukurara naye, but ndakangoramba zvangu ndakanyarara. Zvino takazoti todzoka kunoku, uya murume akabva azondiudza kuti mudzimai wangu uyo wekutanga aifanira kuti ange achizofa, nekuti kufa kwake ndo kwainge kuchazowedzera masimba angu ehufundisi, then ndaifanira kuti ndinge ndichizoroora zvekare umwe mukadzi. Saka mukadzi uyu wandainge ndichazoroora rwepiri, mukadzi iyeye zvekare ndaifanira kuti ndinge ndichizoshandisa chibereko chake, but iye asingazvizivi kuti ndiri kutoshandisa chibereko chake kuita mhiko dzangu. Mudzimai wangu akati afa, ndokubva ndachema mudzimai wangu, ndakati ndaita sekunge ndainge ndarecover, ndokubva ndazotanga kutsvaka zvekare umwe mukadzi wechinumber 2, ndokubva ndatora mukadzi wangu uya ndikabva ndachata naye. Saka anofanira kumbotanga azvara vana vanenge vakafa, then kana apedza kuzvara vana vanenge vakafa, then ndo paanobva achizotendedzwa manje kutiwo ange achizozvarawo mwana 1. So ndiyowo confession yangu iyi mukoma. Ndiri kushandisa mweya wefirst wife yangu, zvekare ndiri kushandisa chibereko chemudzimai wangu wechinumber 2, ende mari yandiinayo yakawanda, because mushure mekunge ndazorombera church ndo pandakabva ndazotorwa ndikabva ndazoendeswa kuchikoro. Zvikoro izvi zvatinodada nazvo, izvi zvatinoti ndo kwatinoendesa vana vedu, munombozviziva here kuti vana vevanhu vane mari vanotoenda kuzvikoro zvakasiyana, because ndakatoendeswa kune chimwe chikoro whereby ndakabva ndanzi kanganwa zvose izvo zvawakadzidza, because wava kufanira kuti unge uchitanga kudzidza kuti 1, kutanga kudzidza kuti chii chinonzi mari. Ivo vana vavo vanongovadzidzisa kuti chii chinonzi mari, havavadzidzise kuti vange vachizoshandira umwe munhu, but vanovadzidzisa kuti vange vachiziva kuti chinonzi kugadzira mari chii out of thin air. Ndakadzidziswa zvose kusvika ndava neruzivo manje, ende mari yandiinayo yakawandisa mukoma, but iwo ndiyo confession yangu zvekare, ndo mhiko dzangu idzi dzandinoita, even though ndisingakwanisi kukuudzai mhiko dzose idzo dzandinoita, nekuti ndinenge ndichityawo kuti zvimwe kuda ndinozonyanya kuzviexposa, but zvishoma zvandinokwanisawo kutaura ndizvozvi mukoma. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimi zvazvakangooma hazvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo. Hei vedare, ndo message iyo yandakaverenga kuAfrican Confessions. Zvakangoma hazvo vedu we, asi please let us talk about this issue in the comment section. Hanzi vana vevanhu vane mari, vana vembinga, hanzi havaende kuzvikoro izvi zvatinoendesa vana vedu, but ivo vane zvikoro zvavo zvekuti vana ikoko kana variko ikoko vanodzidziswa kunzi chii chinonzi mari, mari yacho inombogadzirwa sei. Imimi pamunenge muchirovera mwana kuti ari kutadza kunyora the correct spelling, ivo vanenge vachitodzidzisa vana vavo kuti mari inogadzirwa sei. The richer will keep on getting richer and the poor will keep on getting poorer in the last days. Zvakangooma hazvo vedu we.